Munoona manje muri yeZimbabwe chigovernment chiripo ichichi chawandisa matsotsi, chawandisa vanhu vekuti mumusoro mavo maprinciples amo, maprinciples amo, they just do things nje. You understand? If you get the power to change the law, wakutongoramba uchingoita izvozvo uchingoita izvozvo. So muri Zimbabwe information iri kusvika panews desk right now iri kutiudza isusu about Mnangagwa 2030 to 2037. I think most of you maona mimi trending my hashtags vachitaura about that and everything. So takambokuudza isusu about the plan iripo about Cape 4 etc. Now muri Zimbabwe information yasvika panews desk iri kutiudza about minister vejustice vaZiyambi. So Ziyambi muri yeZimbabwe mukomana wokuti handizivi kuti wakapaipo chinzvimbo chiya chaEmerson wakaona chii muna Ziyambi, like what qualifications I mean at the level yekuti uite run state a state institution as a minister. Hapazi kuti kwanzi tofanira kungotarisa kuti kwanzi une degree, une PhD, une chichi. No, tichida experience, real life experience. Tirikugara tichikomplaina kuno kuchiti tapedza taita degree rangu ndakuinda kunoapply mabasa, kambani yoti iyo iri kuda 15 years experience, saka ndozowana kupe 15 years experience indiri mufana abva pauniversity handidi, right? Yeah, sure. Kana macompanies achitora basa rawo serious to the extent yekuti vanogona kutongokuudza kuti tikuda 20 years experience, tikuda 30 years experience, zvichireva kuti vamwe hapana mesi munenge matoita chi disqualified. Ikambani, how about the government, the state? Kunofanira kuinda yatinoti isusu the top jar vava nekuti they are the best of the best handiti. But Mnangagwa wakangonongawo Ziyambi somewhere ndokukaisa panzvimbo, and akanonga akaisa panzvimbo waiziva zvaaita, waiziva kuti ichi nzvimbo ichi chikuda munhu akati zungairei, munhu wokuti can easily be carried away, munhu wokuti hana integrity, hana hunhu. Muri Zimbabwe tiri kunzwa kuti right now Ziyambi is busy drafting Cape 4, and zviri muCape 4 ndopa ukaona zviri muCape 4 riri kunyogwa naZiyambi according to the information yasvika panews desk, zvikasvitswa kuvanhu, because Ziyambi wakutoona Zimbabwe iri a kingdom yekuti iye nefamily yake, his sons will hamusi kubata nchichonzi dynasty, hamusi kubata nchichoi dynasty, but gaitipinde nemunzwisise ndati Ziyambi uri kuona Zimbabwe chatova chikingdom chekuti iye nzvimbo yaanayo yeminister of justice, he will always have that position during all the years dzichatongwa naMnangagwa, but dzipiko all the years mnaakuvona 84 handiti. But anyway, ipa idzodzo zvimakore 2-3 zvasara izvo varinga vachida kuti milk the country, right? So ari kuona family yake yakwana mudynasty iri, zvichireva kuti the position of minister of justice will always come from the Ziyambia family. Anditi Ziyambi family ndo ichangoramba iri minister of justice. Muri Zimbabwe regai ndipinde nemi deep in this concept yatiri kunzwa kuti iri muCape 4. Regai ndipinde nemi deep, right? So pane chisinganzwisisiwi nevanhu chekuti kana
pachiestablishwa dynasty haasi munhu one unoestablisha dynasty. Inozonzi idynasty kunzi the crown prince is the Mnangagwa family, ndokunobva maprince makings handiti. So asi kuti Mnangagwa asapotwe mukuita ichochocho zvirova kuti he must promise all these team rakamutenderedza kuti they will also get that same privilege, zvichireva kuti kana vari vana vice president Chiwenga teta kutarisira kuti chimwe chimunhu chekwaChiwenga ndo chichava chigara position yaConstantino. Toita kuna Mohad same thing, kune chimwe chimohad chichafanira kuuya kuzoita sei kuita take over. Kana Mohad aripo afa because utungamiriri hwacho mudynasty unoitwa pass on nerufu kwete kuti kwai uri mupenyu retire. Aiwa, so do you understand muri yeZimbabwe? Do you understand? So ziyambi muri yeZimbabwe information iri panews desk iri kutiudza kuti vakomana they are writing this thing hachisati chinhu chokuti vanenge vachiisa maideas pasi, and true what this one is one of the biggest ideas iri mucab 4 nekuti chavanenge vachida kuita ndechekumeka sure kuti ivo nemhuri dzavo vava safe nekusingaperi. So izvi zvavanenge vachirota izvi ndo the same thing chichatrigger kudonha kweregime iripo iyi, because vakuenderera chinhu choyi kuenderera chiriko kuenderera because right now they feel like under Mnangagwa they can just push Mnangagwa, they can just push under Mnangagwa, push whatever idea under Mnangagwa, and then Mnangagwa will establish it because rinenge gamba risingavhunduki handiti. Ndo maonero avanenge vachidi vachiita. So vari kuti kana isusu tikatongoita vafumi nekusingaperi tikatoona magovernment positions ekuti ari ndo inonzi hereditary, passed on through bloodlines. Muri yeZimbabwe vanhu vane zviroto zvinohlisa, so tofanira kubata vanhu vasati vapinza nesu muzviroto handiti. Pasina izvozvo, peace.